Ndimi nawo kauroyi. Muri kutodii nawo uroyi hwenyu? Ndizvizive ini kuti ndine uroyi. Eh? Handizvizive kuti ndine uroyi ndikutonzwa inini. Hausi muroyi we? Hausi muroyi here? Sandaida kuita zvandoda kuita because avana kuti iwe uye ndini. Ndisati ndaita zvandoda kuita pauri. Vana ava vaita kuti Ava vazukuru vako. Eh, vazukuru vako ava vana Rudo navana Narumbi eh, ini ndini ndakavatuma kuti vanokutora iwe kuti uuye pano. Saka ndoda kutaura newe zvakanaka. Ndisati ndaratidza newe mabasa angu. Uri kuramba here kuti hausi muroyi? Ameno yeye kuchenjeresa. Haasiri adaro. Sekuru Taura neni, tarisa kwandiri. Sumudza uso hwako tarisana sekuru, sekuru ndo vari kutaura newe. Una nharo here? Kana nharo ndise tsvimbo yangu munyama iyo. Une nharo here? Kana une nharo ndoisa tsvimbo yangu paura. Sajangwani uyo. Amboshanda newe sajangwani uyo kana uine nharo. Karega kuzvinyera uri murume. Asi ndoisa sajangwani yangu baba worega kuzvinyera haiwa ndirokusha uri mukono chaiwo. Ndosaka tauya kuti mutigadzirise. Ai ai. Sekuru Tasvu. Music Entertainment. Sekuru Tasvu kaiwe. Hey. Hey, hey, hey. Pamusoro isekuru Tasvu. Kamwe zvekare mpururu. Idaitai kamwe ndidonzwa imi. Hanzi ukadzibvindika ukadzadza kutibvinyika dzaita sei? Dzaibva. Hanzi ukaona mafuta asasabata yaita sei? Ah, bwino. Zvakanaka, zvakanaka vazukuru. Varidani, varidani baba. Pakadii pamusha pano nhai vazukuru vangu? Muridani, muridani azukuru. Makadii henyu neupenyu hwenyu vazukuru? Anangu mukanati mandiona ndiri banja deri. Eh, vazhinji venyu hamusati mandiona ndiri pano panze sezvandiri izvi. Chitobea. Ndizvo ka vazukuru? Apa anangu ndiona mtima kumenyera kumatako kuti penango ndisisapatiwa rero. Izvozvi pamuri apa ndiri kuona vamwe venyu hana dzavo dziri kurova kuzeza kutya kuti zvichida tichabatwa pano natateguru Tasvu. Ini ndandokwera pano panja uzatsvina. Zvino kwete pano panze ndangoyawo nditandare nemi tichitamba tichivaraidzana nenguva. Kare kare ndingari namtima. Asi kare kare kangu ndichiri kurarama ndichifambawo nemakumbo panyika sezvamunoita izvi. Ndaikomedwa mazha muchitambo imwepo. Ndaisitonakidzwawo ndichitofarawo sezvamuri kuita imimi. Mungafara? Mazvinzwa vazukuru. Mururu vazukuru. Pachimenyewa numba zvakwatu kumuyi ziwiri zipadangasiwa apa mwega mumva kumataka kutapira. Pachiridzwa mbira nanhumba nengoma sedzanga dzichiridzwa apa idzi ndinobva ndarangarira kwedu kare kare ndichiri kurarama ndozvataiita tainzwa miviri yose kubva kunzwara kumakumbo kusvika kubvudzi ai tainzwa kutapirirwa nasekuru mazvinzwa here vazukuru aba ora zapita dai ora zikagere dai uzara paza amenya numba ziwirizi iko zvino ndine urombo kuti nguva ndo yatisiya dai nguva ichigere kuvapo taiti vakomana vangu vekuridza mbira nengoma vambotiridzira nziyo mbiri tambovaraidzwa zvekare tichinakidzwa. Zvino apa nkhani yandabwerera pano panja. Zvino ndine nhau imwe yandipa kuti ndibude pano panze kudai zvivazukuru. Asi nkani Asi nhau iyi ndazaona kuti vantu abwera nezvinhu zvakuipa. Ndazoona kuti pane vanhu vauya nezvinhu zvisina kunaka. Mishonga yakashata. Ikafungurwa panja pavanango ndaona mawa chikomo. Mishonga iyoyo yakavhurwa pano panze takati vanhu vauya nayo vaiburitsa apa. Haa ndaona pano pane vana vadiki, pane vamwe vanhu vagara vari kutorwara pakati penyu apa. Vamwe hana dzingarove, vamwe vakadonha buka panapa. Munhu wandikurevayo. Asi munhu wandiri kutaura nezvake iyi uyu. Kubwera kwaadachiita adaita fresh dear ari museu. Kuuya kwaakaita kuti asvike pano ane 3 days achifamba asati asvika pano. Kupakisa machibhomba. Akakumbokwira bhazi. Ratsveka pamuseu. Bhazi iroro rakadonha mumugwagwa. Apakisa vanangu machipemba. Akakwira zvekare dzimwe motokari achivavaridza kuuya. Rachita brigadera museu. Motokari yaakakwira zvekare yepiri yakafa zvekare mumugwagwa. Kupakisa inango. Akazokwira imwe mota yetatu. Atei kuzafika kukuno. Ndokuchizosvika kwaita muno muHarare. Chitovea. Mazvinzwa vazukuru. Asi kane yandifuna kuchita imwe ananyambira. Ndifuna kuti mundomenya pang'ono nawe fara kundomenya nginde nginde. Ndachemera madzina aramuke arondere kumambuya kwanga ndipita nkati ndisabwera popano pacha ikobiresa iko apa ndokoni mukatenga mowa vantu ese mundakhala pa mama mowa indichitira mafara ndichimaliza apa ndikubwera zadzina pano zvakumaliza. Zvanzi nasekuru vakomana vembira ndichada kuti muridze mbira dziri mbira dzoga nginde nginde nginde. Sekuru vachadoma vazukuru vavo vachadoma nemazita. Vazukuru vavo vachafamba vachitevera sekuru kupinda mudare umu. Kana mapinda mudare umu vamwe vazukuru muchasara pano mari yapfupirwa apa muchatora monotenga doro monwa doro pano. Sekuru pavachabuda nevazukuru vachapinda navo mudare umu. Sekuru vachazvipa nguva yekuridza ngoma nembira pano vanhu muchitamba muchinakidzwa muchinwa doro ramuchatenga nemari yapfupirwa. Manzwa shoko rangu vazukuru. Hongu tateguru. Nginde nginde. Asi tiri kurema sekuru. Pana Rudo. Rudo. Bwera, bwera. Pana Rumbidzai. Pana Rumbidzai na. Bwera. Wadedzwa here? Ah, Muri vaviri ah, ah, imhuri ngomeni. Garai makaita mutsara. Makatarisa kuna sekuru. Iwe gare papo, iwe gara. Iwe apo, iwe. Garai makaita mutsara makatarisa kuna sekuru. Senate. Ah, bwino. Zvakanaka, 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 zvakanaka. Apa wana madhokodha penango purani kubuda madhokodha nawo khala pa Apa mukakhala apo. Tiri vizuri kutenga mweseni. Tarirai mune vazukuru pano pane kamera iripo, kamera iri kutora vhidhiyo. Kana pane anonzwa kusada mwoyo wake kubuda pavhidhiyo. Zvakanaka asimuka abuda ende panze. Mama. Apa izvi zvikuchitika mukuoneka kunja kwadzimbe izvi. Zvese zviri kuitika apa izvi muchaonekwa kunze kwenyika. Pasi nekudenga munenge muchionekwa. Penango purani zvemadhokodha ndokoni kunja. Kana pane mumwe asinganzwe kuda zvekuonekwa kunze kwenyika ngaakusimuka aende kuseri. Ndoni kani kuchitika makani aufiti. Nekuti nhau iri kuitika apa inhau yeuroyi. Mungafara. Marinzwa shoko rangu. Iwe. Iwe muzukuru, Ndochitwa rudo ka. iwe unonzi rudo ka? Urutani musikana. Wakadii hako naye muzukuru sikana? Iwe rumbi urutani. Rumbi uri sei hako? Eh, iwe ndiwe George, Joe. Iwe unonzi Joe here? Ndiwe unonzi Joe? Iwe Tambo, aya akuna kumutarisa, kumutarisa chani? Tambudzai hanzi nasekuru munhu wese wandiri kutaura naye usamutarise uchimuchonya. Ukumutarisa chani? Hanzi uri kumutarisei? Hapana kungotarisa. Kuti aita tani? Ah, ini ndiri kungotarisa, ndine ndakatarisa futi imimi kuti zvinhu zvenyu zvamakanditore izvi asi ndichapfa kufa chaiko. Kufana chani? Zvinhu zvenyu izvi ndakakupai. Zvinhu zvani? Zvangu inini. Zvangu inini. Zvangu inini. Ona imwe. Fara ndaireva kuti atapakiza machibhomba matatu museu. Ndimene wandaireva. Zvanzi shoko randambotaura kuti pane munhu ari pano akakwira mabhazi matatu kuti asvike pano achipedza 3 days ari mugwagwa. Hai ndiye munhu wandaitaura nezvakewo. Mambo Fara. Manzwa shoko rangu. Ukaona nkani yake uyu ufiti wadampatira. E, munoona ane uroyi hwake hwakapa kuti ndimubate pano padare rangu. Uroyi hwakamira hwakadai. Ukaona vasikana? Munoona vasikana vaviri vari papa. Haisi nyore munhu kuzwa kuti nawe kuitira mkodzi kutengo itira mkodzi munyumba. Zvinhu zvakaoma munhu upenyu hwako kubva uri mudiki kusvika ukwegure kudai uchipiwa murawo wekuti haufanirwi kuitira weti mutoilet kana kusango, unofanirwa kuitira weti mukarongo kaunogara nako mumba. Marinzwa shoko iri? Kundotanana rabashi rabashi akuchoka. Kundotanana rabashi rabashi akuchoka. Vasikana ava upenyu hwavo hwanga huri hwekuti kana ukawana mukomana anowapfimba ungodanana naye 2 3 days arambwa. 2 3 days akadanana nemurume ada kumuroora orambwa. Ava vasikana vavira. Marinzwa shoko riri panapa? Aiwa bhuriro musha. Havana kurambidzwa. Havana kurambidzwa. Mira dare riitwe. Aya iwe iwe. Ukuona nkani apa? Muri kuona nhau iripo apa vazukuru? Ukuona ana basi? Pane mukomana aripo pakati pevanhu ava. Ava vatsukani maparata. Pamusha pavo pavanogara upenyu hwavo hwavaita vasikana ava havatenderwe kusuka ndiro. Uyu rabachi ndiye anotsuka ndiro. Uyu mukomana uyu ndiye anosuka ndiro. Apa yangana aratsenga nzeve mutanga. Izvozvi mucherechedze makamucherechedza munhu akarasika pfungwa anotopenga haasi mutano paari papa. Marinzwa shoko riri panapa. Apa musimu wake kana kwatira. Izvozvi zvaari nezera rake haasati aroora. Kana kuziva kuti musikana ankomatana mudzori. Kana kupfimbawo musikana kuti adanana nemusikana kuti abonde nemusikana haasati uyo hazvizive. Marinzwa shoko randiri. Asi anogonesewa namankwara achigonesewa nauyu vejo uyu. Asi anoshandiswa nechembere iyi gondwa oturuka achirarwa naye nechembere ikagara. Marinzwa shoko rangu. Apa ndifuna mbite zvo. Iko zvino ndiri kuda kuti mudai izvi vazukuru. Tikana tapita iwe nyamba kudedera kushatani. Iwe mchembere uri kudedera dedera chicha uri kubvunda. Dzikama. Tenga mazi na mankwara mkondo mbwerese. Sekuru chiritorera mvura nemushonga mudare muto. Atiyangize zvinhu zvake zvabwerera. Toda kuti atitaridze zvinhu zvake zveuroyi hwake zvauya. Ino kuita katenga weka nawo kubwera kumwe kwako. Akurira zvinhu zvache. Hanzi haikona kuchema muzukuru unochemei pane ushereketo hwakadaro hwaishandisa pamhuri. Imi. Kare kare ngomwe takuita mahumbu mama. Zvanzi nasekuru kare kare homwe yangu ino yakatombotambawo mahumbu. Ndikuda muimbe deri. Hanzi kuda kuti muimbe muchida izvi. Ndikati oh moti reka kurira. Oh wabwera nazvo weka. Oh reka kurira. Mama. Ndikati oh moti chani. Reka kurira. Wabwera nazvo weka. Reka kurira. Wabwera nazvo weka. Reka kurira. Wabwera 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 weka. Reka kurira. Oh, wabwera weka. Oh. Asekuru. Wabwera weka reka kurira. Kuriranyi. Wauya wega rega kuchema unochemei? Mwasaka. Zvakanaka. Muzukuru asekuru. Mwaya mushonga pachisaga apo to. Iwe iwe ramuka, ramuka. Iwe iwe mchembere sumuka. Kuti yangize. Sumuka tune mchembere. Ufuna kuti yangize udakara ufuna kuramuka. Uda kutiratidza wakamira iwe ndokagara. Ndakagara. Eh? Ndakagara iwe. Aratonimenya. Anaukasha mazhomba. Ane hasha Rega uone. akutobva shungu rauda kurova sekuru. Lero apa nyere lero dai patunda pafa pachita bwino. Zvanzi nhasi wasangana nazvo. Ine ndine mvindo para mvindo. Para mvindombo, para mvindo. Zvaina sekuru inini ndiri mukono wemikono, mikono yacho iyoyo ndiri mikono yayene. Fungura saka rako tofungura. Sunungura saga rako. Ngasabe manje, usabise manje. Muise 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 mushonga mumaoko yake. Ah, iwe chiregera. Fungura apa chiregera chanjo. Sunungura, budisa zvinhu zvako apa. Lero zakomeza lero. Kana basi muyangana. Garai pasi muchiona muri kwamuri ikoko. Muchaona. Muchaona zvenyu. Mwema. Muna tumasipejo. Hanzi mune tumagirazi muzvirongo umu. Bwana na mangwana, bwana na mangwana. Hanzi vane mushonga. Aya iwe re. Oh, reka kulira. Oh, bwera we. Oh, reka kulira. Oh, bwera weka. Reka kulira. Oh, bwera weka. Reka kulira. Ndinoendeka inini taure ndipenda dzangu idzi kuti musunungurwe inini ndiri kutambudzika ini kuti vana vangu vasunungurwe. Ah, ukutambudzika. Vana vangu vasunungurwe George. John. George. Iwe. Ya rambutsa chimosimosi. Zvimukati Sumudza mukati. zvinhu zvako zviri one one tona. Zvimukati. Zviri mukati momo sumudza. One one uchitiudza kuti chii ichi. Ichi ndechakudaidza vana vangu vakwataurira waitira hambu eti mukali. Aya mankwara andinokanda mukali. Iyi Aikona girazi- aikona kumhanya taura mishana mishana. Tibatire one one. Sumudzai mudenga kudai, kudai. Ehe. Ichi Ehe. igirazi Mm. rokuona kuti ari kubwera here. Ndipase kuona grasi racho. Kuti ari kuuya, ana ari kuuya. Uona grasi? Ndikutooneka kuti ukuya. Kamera seku kamera ione. Mm. Iri grasi. Girazi ndere kuona kuti ana ari kuuya. Kuona kuti George ari kuuya here kana kuti asi. Isa mugrasi. Achibva kupi? Kanoenda kanopenga Oh. Chimwe chipi? Oh, saka munotomukondora negirazi. eh, kutarisa kuti ndione kuti George anouya ndikadai eh Eh. ndikazopedzisira ndadai eh Eh. kuziva kuti George Ko mushonga ndowachano. mankwara okudya Okay. Ko uchi. Ocho icho ndichakudaidza. Ko umbu uya chiratidza ombe. Ratidza zvimwe zviri muchimwe chirongo chikuru. Ko ko ombe iyo inoshanda chiyari iyo. Iyo hari inoshandei? Iyo ina ndo ndege ndo chicho. Ah idiki. Hari diki iyo inoshandei? inoshanda kana ndakwanisa ndinotora mankwara ese arimo mukuabvisa kudzadza madzi iyi Sumudza mudenga, sumudza mudenga. Chichi. Chii ichocho? icho chidehwe rangu iri randogarira Ndode- ndokwana kwana ipapo ndokwana Unokwana? Eh, Ndomatehwa irara vazukuru vako aya. eh. iyi iweti ina ropa Iwe tina ropa. Eh. Ropa asina kumwedzere. yeupfu hurimo ndikasanganisa sanganisa Iwe kubika iwe sadza. muzukuru, hanzi ropa iro harisi rekunguva dzevakadzi here? Nderekunguwa ndinorida Ah? kana kuti nditakura hari yangu iyi ndi Ayi uda kuenda naye kupi? Ah iwe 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 iwe. Ayi ayi iwe isa pasi isa pasi. Isa pasi chinhu ichocho. Isa pasi. Uda kuenda naye kupi? kunyumba hazviite zvekuti wana iyeye uyo mukuru uyu iye kuurura ineye iwe uri kuurura kuurura ineye kubwera Iwe gurire kwangu muchashata. ava wambuya handei kuchechi Security. Uyu ngaende kupi? Security. Security. Ora maruvi. Ora maruvi. Ah, ngainapa, ngainapa. Haini panoda, ngainapa. Ngainapa. Ukuzviona sei muzukuru iwe? Eh, Sly Media muzukuru uri kuzviona sei? Ah, regai vatotiudzai vambuya George. Umu Ukuda hari iyo kuida. nkhali ndotundira weti. Timbo mumbotigarira padewe tione kuti munokwanei. Ah, iye zvino handichakwani ndakaunziwa kuno kakadiki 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 diki kasingaite kubva rini? Ona ona wazukuru Pamusinda ona wakuno. uchemedza vana so. Unawo vana waregerei warire ndikuwaudza vanhu vese varipo kuti manditoresa zvinhu zvangu izvi zvauya pano ameno inini ndatiza ndaikuti kujokonyoka ndakaita pano Eh. koko zvaita kuti zvinhu izvo zviite sei zvipere saka Ko uyo wamushanda chii uyu tasaona. Uyo mukomana anonzi George unomushandisa chii? George George mamuna wanga mamuna wanga Sekuru zvekatiudze hanzi chii? Hanzi George murume wangu uyu. Eh, hanzi George ndiye murume wangu ndozvavari kutaura ambuya. Ona anoshandisa mushonga kurara na mwana. Kurara na muzukuru. Urume hwacho hwavari kutaura George murume wangu ka inhau yekuti ambuya vane mushonga wavanoshandisa pane mwana uyo vachimutora vachiita naye murume zvemushonga yegondwa kuturuka zvezvezvo. Mishonga yegondwa kuturuka yavanoshandisa pamwana anonzi George uyu ndo inomupa kuti George uyu arasike njere. Ipapa amunhu akwegura atova nemakore ake akuma 40 years asi haasati aroora kana kuti akonzawo musikana waanoita naye bonde. Amvarize kuti kuti musikana nkomadani. Haatomboziva kuti bhebhi rinozipa sei. Haasati anombozipirwawo nebhebhi. Iwe. ine ndiri nkaramba Aya ah saka iwe nawo musimu mose. Saka iwe une zera rimwe chete nemwana iwe waunoita naye gondo waturya uchimuita murume. iwa mozi iye ana kutapiriwa ini chitapiriwa Inzwai hanzi izvo iye anenge achitotapirirwa ndichitapirirwawo. Naiwe George unonzwa kutapirirwa naambuya wako hapana zvaunoita navo. Unonzwa here kutapirirwa Hakuna naambuya? kukuona kutaura tasa kuno. Usanyare taura unonzwa kutapirirwa naambuya hapana zvavanokuita. Aiwa hama dzangu please ngatirege kuseka. Hapana chinofadza panhamo yakadai. Aiwa aiwa hapana chinonakidza panhamo yakadai. Apa apa kwa ngani? Aiwa aiwa aiwa. Muri kuona nyaya yevazukuru? Apa kuri wanjapita kutara. Hanzi hapana kure kwandichaenda kutaura nepanhamo. Uyu uyu dati anyamura zvinhu zvake izvi. Apita uko kwatishokera zvikwambo. Kuda kuti chembere itakure zvinhu zvayo tiende kudhiramu kwatinopisira zvikwambo uko. Tishoke zvinhu zvayo nezvi. Zvipise zvigate zvine ropa rekunguva iyi. Ndopita nawo mukati umu asudzure mbomba Navo idzi. mukati umu. Vasunungure Chembere vazukuru. Isunungure vana ava. Sekuru votirapira George. Vanzwa mashoko angu vazukuru. Ambuya George mazvinzwa here? mati Manzwa zvataura nasekuru? Eh, ndikuzvinzwa manje George ndiye anondibikira Eh. Anobika sadza Ukaona zvikuitika, ukaona uyu. Munoona zvinoitika vazukuru? Ndiani wacha timabhurukwa ta. Mapenti evasikana vese ava yanotorwa. Hapana anowacha bhurukwa yacho. Vachiwachisa George. Ichokwadi here ambuya? ehe Chokwadi here vasikana? Ko apa ngani uchitika apa pa chisoni Hanzi manje. nhau iri kuitika apa apa ine zvimina nezvimina apa inotonzwisa tsitsi. Okay. kwandakabva ndiko kunorema Ah ita Wakabva kupi? inini kwandakabva inini Eh. kuri kurema Oh. Ah isa mzukuru wako. ndobva kure Zvino zvanzi nasekuru kuti vaunozvipisa munobvumirana nazvo here? wana zvikapera ka Aiwa, hanzi taunozvipisa hongu kana kwete. aiwa pa Eh, hamusi kuda. Munopisire kumudziye mumwe munhu Bvunzirai bvunzai sekuru ava ndosaka ndazviona kuti bvunzai sekuru. Eh. Wava Bvunzai tateguru Tasvu kuti muda kupisire zvinhu zvangu mupedzerani. Eh, da kupisire yeah, usiye uroi. ndisiye uroi eh. wana wandokuti wakwatiriwe Inde. Ichi uyu mwamuna wanga uyu. Ai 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 ai. Izvo vamwe vese havangaroorwe zvavo asi uyu murume wangu. Ndifuna kukuona iwewe. Kuti iwe naine mukurumbani. Hanzi nasekuru Ndiwe ka. Handina kuwera pano kudhara. Ona mukuru ndiwe tateguru nekuti ndakatobvuma kuya pano kuda ndiwe mukuru. Right, menyani mateze nginde. Pita kumuruyi. Ramutsa zvako. Simudza zvinhu zvako tiende kumoto kudhiramu uko vakomana vemira muchidzambira muchiteera sekuru mushure mavo. Ramukana tsikana, ramukana. Samukai. Vasikana meso sumukai. Iwe simuka. Newe iwe mukomana George sumuka. Simuka, takura, takura. Iwe takura zvinhu zvako. Takura zvinhu zvako muzukuru. Famba, famba. Iwe muzukuru famba teera sekuru. Famba teera sekuru nezvinhu zvako. Famba, famba zukuru imi. Iwe enda pedyo nasekuru apo zvinhu zvako. Gasika apo uvhure zvinhu zvako izvozvo. Atotanga ega. Hanzi bye bye. Ana kunyambira mira timbonzwa kuti vari kuti chii ambuya George. Muri kuti kwa ambuya George? Iwe usatore zvinhu zviri umo. Muri kuti kuzvinhu zvenyu? Taurisa tinzwe zvakutaura kuti Ndati chisarai bye bye. Umwe ufu. Ndatoisa kuti ndiise humwe upfu ndikokanya kanya ndibikire vana vangu vasadza. Saka zvazoramba nyasi. Eh. Garai. Aiya, usafukidze. Iwe usafukidze zvinhu izvi mani. Kumba kwako here ungoita zvaunoda kuno. Aiwa ka. Saka unodire kuita zvinhu zvako zvaunoda usina kuudzwa Ndiri zvekuita pana. kuvaudza ndiri kuoneka. Aiwa aiwa. Ndiri kuoneka. Teerera zvauri kuudzwa nasekuru zvauchaita ipapa. Kwete kuenda mberi uda kutiitira kunge une musara panapa. Une musara here? Ah, Zvapera kai zvauro izvi. zveuroyi wasiya kanhasi. Ndasiya ka ndakuti muri wakasikana wa. Wakuda kuroyiwa. Anditaura kuroyiwa. Wasiya nekuti vasikana vakuda kuroriwa kana wasiya nekuti wabatwa nasekuru. Sekuru iyo ndiye akandikona nezuro dzanari. Bvisa chikubu chedhiziri. Dzanari ndiye akandikona. Kurara hope. Ndofunga ndikadaro ndinorara hope. Ndikale basi. Ndikale basi. Right, chipwanya, udatanga pwanya chipya udatanga pwanya. Akazienda chireke. Makumbo aya akudedera. Pwanya udatanga pwanya pwanya. Ichi. Chaudatanga pwanya ndopwanya. Pwanya chero chauda kutanga kupwanya ipapo. Ndapwanya. Kava kutiza upayo chicha. Ndapwanya ichi, ndapwanya ichi. Yai, takura ukande mudhiramu weka. Simudza ukande mudhiramu nemoto iro. Simudza wega rinokande mudhiramu nemoto. Vana vanga rero makodendwa. Tapisa muchiona. Ya. Pwanya futisi. Yao. Ufu wanga. Aya iwe iwe. Izvi natakura kaishi. Aya isa fisa mudhiramu. Iwe unotakura kupiko ngazvitsvese zvinhu zvako izvi magasi izvi. Unotakura zvimagazi izvi ende kupiko. Takura isa ukande mudhiramu chop chop. Takura zvinhu zvako zvese unoise mudhiramu. Ita zvekuchimbidza. Jora zvinhu zvako zvese zvipine zvitsve. Ah. Mudirewo utaswe. Uchiri vabereki ndozvimene zvatinoita. Ndazvikafoshora kanokurumidza. Saka wacho ngaapinde. Saga wacho ngaapinde kuti acho. Right. Apo saka ripa sande mba. Nginde nginde endai mumatare kubva pano sekuru pamberi. Terai sekuru. Eh, kwamiseko, terai sekuru, terai sekuru. Ah, ndikuvabvunza kuti jira nderani nderei. Nderani. Ambuya, torai jira renyu. Vamwe vasiri matare mirai sekuru zvega vatungamirire matare aya. Chifamba ito, takura hande hande. Ndangona rakuda kusiiwa. Ndambona vakati Ona nkani yakuipa. Munoona vazukuru, dare ramuri naro iri idare risina kumira zvakanaka. Asi apa nkani yani yasvika kumamhepete. Asi iko zvino dambudziko renyu riri kukutambudzai rinova ramafambira pano rasvika pakuchienda kumagumo kwaro. Imi kana ndapendera. E, iko zvino ndisati ndavhara dare renyu. Ndifuna kuti mureve penangu pana nafara nakutsudzwa kwanu kuti a ine ndasingatarisire zvakuti asi apa ndasununguka mureve basi. Ndinoda kuti mutaure mashoko e, maringe nekusununguka kwenyu kubva pakubatsirwa kwamaitwa nhasi muchiona kuti zvinhu zvainge zvikasunga matare enyu zvaparadzwa e, mopupurawo kuna sekuru kuti munonzwawo kufara nazvo here and muri kunzwa kusununguka here mukati memoyo nekugamuchira kuti nhamo nematambudziko zvenyu zvasvika kumagumo nekuti changa chakasunga upenyu hwenyu chaparadzwa zuva ranhasi saka mumwe nemumwe muchakumbira kuti ane shoko raroda kutaurawo kuna sekuru maringe nekubatsirwa kwamaita inguva yamuri kupiwa kuna sekuru. Tafara chose kubva pekutanga kusvika nekupedzisira taona kuti matibatsira tikuona kuti tabatsirikana zvikuru kana munzvimbo yatinogara tikuona kuti tabatsirika nekuti tatova vanhu vari mukati umo vamwe vanhu anga tiri kunze kwevamwe vanhu nyaya yandofunga yangosarira inyaya yehanzvadzi yangu chiri mundibata sekuru batsirei vanhu vauraya hanzvadzi yangu aitewo munhu aroorewo sababa wedu isi tiroorwewo tionewo pekugara tionewo vanotichengeta nekuti nguva yatiri nguva yakaoma ifunga muri munozviona sei. Iwe musikana unafara kana uripi? Eh, iwe musikana une mashoko here kuti hauna mumwe musikana? Aiwa mashoko ndinawo ini ndiri kufara sekusunungurwa kwataitwa tigoroorwawo tiitewo wana naiwo bhudhi wedu anorwara zvine zvichitoshungurudza takavatarisa vagoroorawo kurwara kwavari kuita kupere vapore waitewo munhu pane wamwewo ndiri kufara hangu se ndina hangu akawanda ndinongonzwa kufara hangu. Okay. Ko iwe Tambu? Iwe Tambu mashoko ako obva pakubatsirwa kwawaitwa pamutoro Unotarisa zukuru apa. Uri kutiwo kudii pakutururwa kwawaita mutoro wawanga ukasenga wararama uchipa nhamo nematambudziko mhuri? Uri kutiwo kudii kuna sekuru? Asi pfukoyo aiwa zvinge zvapera. Wati kudii? Taura, tanga kutaura mashoko yako. Aiwa, wati pfuko ipi yanga uchida? Yaenda muchoto. Maita basa. Ipi yanga Ipfuko ipi yakuti ndandisingade kuti iparare? Pane hombe nediki, pfuko yanga iri pamwoyo pako yawaidisisa ndeipi? Ine black iyo. Vaida sere. Yange iri pamwoyo pako kwazvo. Ndaiti ndikadaiwo kukurunga kurunga. Ndotochera. Porijiro. Ndomwa. Ndotora murutsi wangu womataya. Ndotora ndokurunga kurunga. Kuti zviite sei? Kuti wanyatsofamba zvakanaka. Saka nhasi aiwa. Famba zvakanaka vachienda ku. Naiwe muzukuru. Sekuru. Kai kai kawati ndokaitirwa weti na weti yacho waiitise? Ndaibikisa sadza sekuru wachijaiwa. Saka sei unochiva zvinhu zvakadaro? Weti inombobikiswa sadza inombodyiwa. Saka sei unozvichiva kuti chipfoko changu chienda ndisingade nacho? Hakusi kuzvichiva. Kundotaura. Chitaurawo mashoko akanaka ekusunungura vana. Ndokuti zvindiri kutaura kuti zvatorwa zvinhu zvangu zviye takasvika kuna Godobori. Matora mapisa. Saka imimi muchisununguka mese muri vatatu. Tsvagai zvamunoda kutsvaga kana kusenza kana kuita sei endai. Wasunungura muzvara nhasi? Eh, ndawasunungura sekuru. Imimi ndimi makanozvitora mega muchida kwaGodobori? Handina kuenda kwaGodobori be. Ndinobva nazvo ndiri kumuganho reMozambique yane mutoko. Ndinogadzira wega? Ndinotora ndogadzirirwa ikoko ndouya nazvo. Vanogadzira vacho havasi magodobori here? Chii? Isu kwedu tinoti n'anga. N'anga. Alright, makatonotora mega kun'anga? Eh, ndakatoyambuka kunotora. Alright. Matora mapiwa zvinhu zvenyu nen'anga nezvamunoita kuvazukuru venyu. Chamakawana imimi mukati meupenyu wenyu chii? Aiwa ba. Vanondichengeta wanawo. Kuti kusuka uyu asuke ndiro uyu asuke ndiro abike sadza. Uyu George ndiye anobika sadza. Saka inini nhasi aiwa tashamba maoko. Kuchengetwa kuri papi papo? Ndokwatoda kunzwa kuchengetwa kwamaitiwa naRumbi naRumbi. Zengereka pamusha ikoko. Ndokuchengetwa. Kana waripo kana yechiwaona. Chete. Ndokuchengetwa ikoko. Tinochengeta nechiwaona. Chitsvaga kuti mumwe aenda kupi mumwe aenda kupi unonzwa kuti aiwa tiripo takarara. Saka nhasi aiwa sekuru asunungurei vana vapwere vanguva. Chamakawana imimi chii ambuya George pane zvamakaita nemishonga yenyu kuvana ava? Vanodya vachiguta. Profit yenyu pazvinhu zvenyu zvamakatora kwan'anga. O makatenga stand? Kupi? Ikoko kwedu. KwaMutoko. KwaMutoko. Mari? Aiwa. Zvinozvo parefu. Wa muchaziva kuti mari. Asi ndivana ivava vava. Saka mari yamakatenga nayo stand iyi maiwana sei kubva kuvana vane ushereketwa hwamai vaita? Uyu aitengesa nyama. Ndaifanira kuti atengese nyama. Uyo ndaifanira kuti atengese mazondo. Uyu ndi cookie. George ndi cookie. George ndiye aibika mazondo. Uyo tambi anobika ndiye anobika mazondo. Uyo anobika sadza kana chii achibika achienda kotengesa uya nekamari kugogota bwera nekandalama. Ndati aiwa torai mugoende kunohodha achienda wachidzoka. Handizvioni kuti zvinhu zvacho zvaenda kupi. Unonzwa kuti hamuna pamugugu asi tauya nazvo. Wo vaitouya vose kuti tauya nemari asi hatichaona kuti yaenda kupi. Tauya nezvinhu asi hatisi kuzviona pazvinhu. Zvinenge zvaenda kupi? Siyai. Zvinenge zvaenda kupi? Makundibvunzisisa ma. Imi ndimi munoziva ka zvinenge zvichiitika zvakavanzika ka izvi. Tinoda kuzivawo chii chinenge chichiitika kuti zvinhu zvinouya nevana zvozosaoneka kuti zvaenda kupi. Handisi kuziva bai. Abvira kare achitengesa kuti abate Right, apa uyu nyaya yake akutongoita zvako zvemastori. Zvasoro wataita zvinhu zvake zvaanazvo taparara. Uyu muchembere uyu zvanzi zvazvingano hake zvaari kutaura izvi. Asi dare redu guru kuti mhuri igone kusununguka, taida kuti auye nezvirongo zvake izvi, nekuti zvirongo izvi ndo zvanga zvikabata musha wake. Zvirongo izvi ndo nhekwe dzake dzanga dzakabata mabasa ake. Saka nhekwe nhasi auya nadzo, haasisina uroyi, akuchida kuti chigeswa uroyi hwese kuti upere, kuti vana ava vagone kuwanawo mupindu pararamo yavo chete. Ndo nhau yasara iripo apa. Chasara apa tazati muchitsvaga rice chena yana mukaka, vana vese vagezewa, newe ugezewa, uroyi hupere. Chasara tave kuda kuti vana ava titsvagire rice chena nemukaka, moenda kumashambiko, monoshambikwa, mugezwe uroyi. Usanganisa nemushonga uri pano. Wosanganiswa nemushonga watichapiwa natateguru, monogezwa. Iwe mimuchembere, mogezwa uroyi hwenyu huparare. Huberekeswa ngwakaberekeswa pavana ava vasikana vaviri ava, hugezwa zvekare huparare. Hatisingasise kuti George, George tirapire. Aya, uda unomurapa. Zvakanaka. Then George achamira ake pano, ogadzirwa mishonga yake yekurapwa kutendeudzwa kwaakaitwa njere dzake, kuti njere dzake dzidzoke mugwara, ave munhu kwaye. Ana masiku mairi ari pano. George achaita 2 days ari pano Chimutararari. achirapwa nasekuru. Mambo. Manzwa shoko rasekuru zvakanaka. Tatenda. Apa tichambomira zvenyu zvitokote kutsva, zvikatokota kutsva tikugadzire mishonga. Iko zvino tichamirira zvinhu zvenyu zviri pamoto apo zvipere kutsva. Kana zvapera kutsva, tokugadzirirai mishonga yesununguro yekukusunungurai vazukuru. Mambo pano. Manzwa mashoko angu? Tatenda zvikuru. So iwe muchembere, kubva nhasi andichada kunzwa kutaura taura kana namhuri. So tichakuisa dzimwe nyora dzatichazokucheka, takugera usire tiuroyi kupa mushonga kupanza nakonya zvese zviperere kawani. Iwewe muchembere, iwewe nhau yako yekuti unodzvokora vana ava nemaziso matsvuku, uchivachonya chonya, uchivachichidzira vana ava, uchirarama uchivaisa muunhapwa, kubva nhasi zvipere zvachose. Tichabuda newe panze apo, tichakugera musoro wako, tokuchicheka nyora dzatichakucheka kuti usabate futi. Wakangobata zvekare zvimwe zvinhu zvakashata, zvinouraya iwewe. Dzachekwa zuva radoka, murava nichenga usiku. Saka uchagerwa panze apa, wozochekwa nyora kwadoka usiku kwaane rima, wozopiwa mushonga wako wekuti wonogeza zvese zvawaidya zveropa revanhu zvezvezvi, mushonga wekuchaya nekurutsa, wopiwa zvekare panze apa. Wamba. Wanzwa here muzukuru, kuti nyama dzako dzidzoke pakunatsochena? Chamwene. Ndatenda. Manje ndinomubvunza kuti tsitsiri harigeriwe? Une mubvunzo wekuti bvudzi harigerwe? Rinoita sei? Rinoita sei bvudzi rako? Upenyu hwangu hwese handigeri tsitsi. Tione. Tione, mbobvisa dhuku rako tione kana uchiti upenyu hwako usaugere bvudzi iwe. Rakadonhera kwakasungirirwa. Tsitsi handidi nayo tsitsi. Tizaona zvokuchiita panze pakucho. Zvakanaka, tichataura newe kana nguva yacho yakwana, togoona kana zvichikodzera tichakugera, kana zvisingakodzeri ticharega kukugera, asi tati unofanira kuti ugerwe. Tsitsi siyana. Bvudzi tisiyane naro. Chabwino. Yeah. Wantu kumba kuwamvaziva wese kuti azogerwa nasi. Wosaka kunyara kuti kumusha kuvanhu isanoziva kuti kwayagerwa nhasi zvadii. Kwandi munenge makasunga dhukwe? Tinosiya kuna tateguru. Tateguru ndiye mutongi wepano, zvavachatonga sekuru ndo zvatichaita. Kwemakuda kunyara nhasi, ko vazukuru venyu vamasvitsa makore mana vachingonyara? Wakaona kuti tiendewo, regai timboenda tinotsvaga tega. Tikadzoka tovaudza kuti mbuya, handei uko pane kwatanzi kune maprofita, tomabatira wakandiita. Oh. Pamusoro esekuru, kuti ivo ambuya ivava patakabva kuno vanototaura wega zvimwe zvangu, vanototaura zvinotonzwika usiku. Ndini ndadii? Muda kundiita sei? Iye mukuru uyu ndiye ane problem, siyanei kwendadii? Uyu dambudziko rangu riri papi? Ndaitawo sei? Dzimwe dzenguva vanototaura wega zvimwe zvinhu zvekuti unotoona kuti Vakazvitanga rini? Kubvira nekubvira here? Takabva kunoku ipapapa. Vakatanga? Aya simasitoti tichada after 21 days takugadzira, toona days. Zvakanaka. Zvanzi nhauro dzese dzakaita seidzodzo idzo, ndiregai dzichengetei. Ndichakugadzirai nhasi kubva kuparadza kwatoita ushereketwa uku kusvika kupera kwe21 days, ndopatichazokudai pano. Tokuzoita nhauro dzese dzakafanana nedzamukutaura. Mazvinzwa? Iro igemenzi rambuya George. Munonamata? Kupi? Munonamata ngutsvu. Munonamata nguo tsvuku? Asikana. Right, ande panzi. Zvakanaka, chisununguka endai panze azuva. Unokakangana kuombera. Adona. Dona mwa mpumu. Ko chii futi chakuitika? Sumuka mzukuru, sumuka. Sumuka ufambe nemhuri muende munogara. Sumuka. Sumuka uteera nevana vako munogara. Sumuka hako, sumuka ufambe unogara nemhuri yako. Chakushedza uya apa tozokugera. Teera nemhuri yako uende kuseri waseseke. Sekuru Chaguta. Sekuru. Uya panapa disi. Wondosvika mbare. Mbare haatanza wasvika muna Harare. Sly Media TV, building bridges.